Mwazi wai vana vaMwari. Tikavhura hymn 50 pane mashoko andinofarira ari pahymn 50. Pane vanoziva ka nechirungu panapa inoti there's a land that is fairer than what? Than day. And by faith we can see it afar. For our Father is and waits by the way to prepare us a dwelling place there. Oenda ku hymn 177. Yobva yati munyika isingadini mune chini anzi Mwari achapukuta masodzi avo vese. Pane pandinofarira panozoti iye Jesu ndiye chaedza nezuva kusisina. Why ndataura song iyi? Iwe somukristu ka unongofanira kuva curious kuti musha uyu uripi. Where is this land that is fairer than day? Isu samasavadza takazarurirwa. Because we actually know, we have a hint yekuti hatizive kuti kudenga ndekupi, but we have a hint, we have an idea. Why do I say so? Why na Paul? I was caught up in the third heaven. Kurova kuti kudenga rechingani? Rechitatu. Zvobva zvakuudza manje kuti kune rekutanga nerechipiri. Hanizvo here? Ngatigotangirai pane rechipiri. Rechipiri kwanzi ndo denga rine maplanets. Hanizvo here udaserevo the starry heavens. Then astronomy inokutaura kuti we have billions of planets dzakazara muchadenga, millions and billions of kilometers away. Ndinofarira planet yavanoti Neptune. Kwanzi Neptune, it's 4 billion plus kilometers away from Earth. If you are traveling to Neptune at a speed of 1000 km per hour, you need a century to go there. But kune mamwe akadarika Neptune, but chinondinakidza ndechekuti Revelation anoti Jesu paachauya kuzotitora toenda kumusoro kudenga tapfuura vana Neptune, kwanzi tichaita 7 days. But on this 7-day journey, basa redu kuimbira. Tinonga tichidini? Tichimba basi for those 7 days. Let me tell you, when Christ comes, chinonzi Adventism will expire. Chinonzi faith will expire. Because the faith is the evidence of things not seen. But Christ utawanaika, no more faith. My pathfinder will expire. Church. No more health talk because tavane immortality already. But there's one department that will not expire, and that's music. Saka kana uchitaura kuti iwe akuchina rwiyo rwokuimba iko zvinezvi nguva yapera, you are playing with eternal things. Music is eternal. Don't substitute zvinhu zviri temporal nezviri eternal. Amen. Yeah. Ndosaka tiri kutaura pana kuti music is powerful. Andina James White achinyora Review and Herald 1855 unoti do not forget that music is part of God's worship. Saka hapana pauchaimba, pauchanamata ukauya ukaparidza kuno pasina kuimbira hausati wapedza. Zvikanzi music is powerful. Saka musoro wenyaya panapa kuti music, the neglected PowerPoint. Manzo erechechi. Ndo musoro wenyaya wandasarudza panapa. Kuti music ine simba, but what has the church done? It has forgotten and neglected it. Thrown it into the dustbin. Ndosaka wachiona kuti sometimes panofanira kuimbwa hapaimbwi. Mwari kana achida rwiyo murudzi warechechi tibatsiya. If God wants a song, he wants a song. Manzo ere haasi kuda announcement. Kuti munotora nguva yekuimbira moisa announcements. No. Mwari akuda rwiyo. Mweya wakaini ndo kusubstitute zvitsvene achiisa zvisiri zvitsvene. That's why Kaini akati makabeji ari nani kudarika ropa. Ropa riri kusi ropa Mwari soka ropa rinongosvibisa mbatya. You know, I'm a smart guy. Chikristu achidi kuva smart. Because
Satan unozviziva kuti when we sing we embrace the power of God. Mwari anoita get into action kana paimba. Mazwe. Kana demoni rikabuda panapa tishedze mapafelo yemiti madrius. Tinoshedza kwaya wemuimbi. Toimba kusvikira demoni radini. Munoboziva here kuti master guide wedu mukuru ndi Jesu. Our master guide are types of the antitype who is Christ. But we should not substitute the master guide chicha expire Christ because music I expire. So if you want to make a date with heaven, make sure you are in the choir. Amen. Christ asu uya uzotora vanhu vari kudzidzira kuimba. Akuya uzotora vanhu vagara vari in the process. Yekuimbira chari kungoya kuzochinja chete is the immortality. Manzwe. Yes. And then Numbers chapter 10 tifambe changu taura shoma shoma nekuti nguva yedu yapera. Sorry. Numbers chapter 10 mbotibatira ipapa. Music, the neglected PowerPoint. What has the church done with music? Numbers yes, verse 1. Tifamba. Numbers chapter 10 yes, verse 1. Correct. Not Jehovah wakataura na Moses akati uzviitire mawanda uzviitire wamanda mbiri zesirivheri ndizvozvo unofanira kudziita nesirivheri akapambadzirwa idzo dzinofanira kukubatsira kudana ungano nokurayira kuti mapoka afambe kana vachidziridza ungano yose inofanira kuungana kwauri pamukova wetende rokusongana. Gumira ipapo uri kunzwa Moses ka muchamuziva here kuti Moses ndiye uyo wakumbotumwa naMwari kuna Farao. And he said andikwanisi kutaura. Do you remember? But this time Mwari ndobva ati haugoni hako kutaura, but I will give you Aaron to be your spokesperson. But iko zvino zvimaita akutaura zvemusic manje no more delegation. Ita iwewe Moses. Those are going on in the history of Israel. Music yaibatwa navaRevi. Music nevaRevi. It's a pity to see a church, you know, some pathfinder is a music director. Ibasa revaRevi. Unoona paniswa umwe mudzimai ari kutozvishupikira kuti adirecte nyaya yehwamanda. Moses akanzichengeta hwamanda chiiveza iwewe. No more delegation. Zvikanzi nyatsoipambadzira with silver because inofanira kuproduce a peculiar sound. Kuchechi kwenye kuchine hwamanda here. You know what they've done? Hwamanda yakasiwa ndobva vafana vainonga manje. Vainonga vafana manje ndobva vati ichi chika chakanaka ichi. Ndobva watanga kubedura so chisound vachikanda kuchikamboswa mumadhaga. Wakambona watenga foni itsva mwana woitora so anogona kuikanda kana muchemba. Because hazivi value. Saka mwana abata hwamanda vanongoitora kungoitsemura woiridza wangu vaikuburitsa chimwe chisound dzaichiright ichi. Wotumira nayo mberi kwaIsrael wotanga kutoimba sangano robva rati amen to a sound that is awkward. Manzwe sound hapana but kutosumudza nemaoko to abomination. Mwari angatibatsira. Saka uchaona kuti hwamanda Moses anzichiichengeta ichakubatsira kuti when you blow it vanhu vakanzwa sound vachaungana kwauri. Sometimes zvinonetsa kuunganidza sangano nhasi because there is confusion. Mwari uko master guide mwari kupi mwari hatikusutu zvakaipa, but music plays a peculiar role. Ndio inobatsira kuti sangano zvive easy kuti sangano riungane. Zvikanzi ichakubatsira zvakare ukaiblowa sangano richatanga kufamba. Sometimes sangano ramira because music is no more. It's no more in the church. Ndoko santi panapa edaiti family kuna First Kings. David akanzina Mwari hauchakwanisi kuvaka imba yangu 100. But Moses David ane zvaakaita akanyora nzwiyo dzaizoshandiswa in the dedication of the temple. Tangaisa nezveKristu munzwiyo panapa.
dzimbo dzakasiya dzanyorwa handizve dzine an eternal meaning. But ane vafana vanoti achidziri toda kunyora dzedu so dzatinongonyora kuti mapopombo handizve. But sometimes haisi mhosva yavo because madhara vakarasa hwamanda ivo ndobva vanhonga hwamanda yacho ndobva vaveza kavezuru kavo kechifambo ndobva vazvaza madhaga mukati mehwamanda ndobva vaisa madota mukati mehwamanda ndobva yaproduce sound yavanoda ivo madhara akukomburena manjudo avo vafana vagone kuimba vadzidziseika zvamakadzidzira imini. Uripo here chechi? Handeitora 2 Chronicles chapter 5 bvirai verse 11. So 2 Chronicles chapter 5 tinomonzwa David wakasvamza sei. David wasiya anyora nzwiyo ndo dzaizodedicatwa. Now here is Solomon akuda kudedicate a temple manje. I want you to see zvakaita Mwari, you are not worthy kuimbirwa nokuti nguva yapera. You are not worthy. That declare you are making yourself the CEO of heaven who can declare. So be careful about not other statement yako kuti nguva song achaimbi nguva yapera. It's blasphemy. Yes. Zvikanzi panapa music played a part even in creation. Job chapter 38 anokudezvo. Painzi naMwari ngakuvepo nyika, ngakuvepo mhuka kwanzi music so vanhu vaiimba. Vanhu dzaiimbira the process. Zvikanzi uchaona kuti even Jesu paanouya the trumpet shall sound. Hanzi 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Hanzi kuchaimbwa pamunenge muchitorwa kubva mumakuva pamunenge makafira pamunenge wakajiwa nemombe negaro. Hanzi mombe dzakudya futi mabrahma anodya vanhu. Saka uchaona kuti panenge pachiimbwa futi the resurrection shall be accompanied by music. Then patichazoenda futi kudenga inenge ingori music. Saka kana uchifunga kuti uchava elder kudenga, forget it. 24 vatoripo kudhara. 24 elders are already there. Saka the only position you occupy vana vaMwari is the choir. Saka make a date kuti mumwe vanhu vachaimbira Mwari. Saka ndingaye kuti nguva yedu yapera sezvazvinoitwa mazuva edu tikasumuka tinamate navanoti Mwari, I want to be part of that heavenly choir. Make that commitment. Sumuka tinamate. I want to be in that heavenly choir, Mwari. I want to sing for you in eternity. Ndinoramba kukuimbira Mwari nekuti pamwe ndine pride, pamwe nekuti handinzwisisi. Mwari itai kuti ndinzwisise that humility. Ndive a member of your singing group. Ndipindewo mukuimbirai nekukurumidzai kuburidza nekuimbira. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, mataura kwatiri in a special way. Matiudza kuti imi Mwari munoda kuimbirwa. You created music as a gift. You created music as a gift to the church to be used in the praising and worshiping of you, Mwari. Tibatsirei tinzwisise kuti music ine simba chechi yane hutera nekuti pamwe hatikwanisi kukuimbira zvine mutsindo Mwari. Isai mweya udzoke kwatiri, simba raivepo kare ripinde matiri tikwanise kuita revive this musical journey. Pamunouya tizoita join into that heavenly choir, Mwari. In the name of Jesus tanamata. Amen.